inozi police constable chadzingwa ndiri paino ndibvumba ndinochengetedza area ine. Saka pendasvika inini ndaona driver achintaura kuti no motika ibve pachigodora aka kewaiti kari apa kaimhanya zvimwe zvikamboitiwa kaide kuovateka akabva aenda kopinde mukombi. Uyu mukomana uyu ari kubvawo kudzasuku ndiani koende kohuke kombi. Saka kombi inodai aite zvekutotena yatokuwadzana akawanda. Saka wabva aenda kobati chi kombi ya the other side haina kuzotenawo. Wona naso kuona pana anasenza nonga kumakumba wangari umami mukadzi uyu machi ndio wakwara mukaona madhozi apa mukauya apa makumba mukaona impact yemakumba unonga angade kupusha kudai makumba ari inside. Ndetwa Stanley pasina wako ndiri driver wewish yanga iri mumashure mekombi iyo yatautsauna apa. Zvatika zvekuti tachibva kutaura chienda kwachigodora. Saka kombi yanga iri pamberi pangu. Kombi Corolla iri murona iri papa ya overtake wish nobva zvikaita head on nekombi iyi. Saka pakuta head on nekombi ina ndiri mumashure mekombi. Saka kombi yanga ida kudi kuswefa ti idoni ndoba nasika chigamwa newish yangu. Ndoma ndandazviitawo patsauna yetika. Ngati almost anosangana mukombi wakwara. It's a serious injury. Nenonga ri mota umwe watotorwa wakanyarara mukadzi wedriver watotorwa wakadi akatonyarara kuchipatara. Then inonga pane umwe watasotwa wadi waguka makumbo. Iningati kuze ndopawo kune suma driver kati chifamba especially road iyi tifange chiziva zvairi. Ezvi kune makore inenge ine mist plus mabrake edu kuchinaya kudai haabati esachi kuchipisa anenge kuti zvakaenda. Pekisa madriver tichidriver ngatitarisewo titry by all means kuchengetedza chi ma rules and regulations emugwagwa to save life.